kanti Zora chinoita Kuma Sparks Dolo Zim Reality IJT Fugama uti Mwari ndipei Hello muri Zimbabwe, salubonani ibizolami ngu DJ Sparks Zimbabwe. Stela nguri kuberekwa di DJ Sparks Zimbabwe ndiri pachifiti chiri health chief sina ma side effect tinokuigira nyaya dzakasiyana siyana tinodiscussa patinodzidzisana patinowana dzidziso yakasiyana siyana tichikwavha ngwavha ndadzoka futi muzora nhasi kuapostle pane nyaya yatakaita last time paepisode yatakapedzisa kuburitsa tichitaura naapostle tichibvunzana tichionesana kuti shavi reuvhimi rinombofamba sei. Pane makwesheni akawandisa zvandinoita manje nini makwesheni akandiwandira ndinotakura makwesheni enyu ndoyanawo kuna apostle. Apostle pane nyaya yeuvhimi yatakataura last time asi sataitaura zveda ngotanga ngokukutidzai muchirongwa ndichingoti welcome to Zim Reality ITV. Tanutsentu makadi aiwa isusu tinotamba amene kuti kuti sei kunoko aiwa kuti right last time ndakaona makapfeka magirazi ndakati ano andingakundwe apostle again peko maglass ndikuwa kuona wanopa Zim ITV asito munhu akapfeka maglass nasi ndakarowa maglass akanaka. Apostle tinanyaya takadiscussa last time tichitaura nyaya dzeuvhimi ende panyaya yeuvhimi pane makwesheni akawanda wandanga kubvunzwa nemuri yeZimbabwe angada kutadza kupindura akaita sekuti tadiscover kuti Sparks aneshavi reuvhimi but makataura imi muchitsanangura pamakatsanangura last time muchititsa shavi reuvhimi rinofanira kuti ribenefite everyone mumhuri rinofanira kuti ribenefite mwana wese anenge ari mufamily but now questioning yaibvunzwa ndeyekuti zvonekura iti saka inini kana ndichiita zveZim Reality ITV kureva kuti mhuri yedu yese ichitanga zveZim Reality ITV here zvinomboyatsofamba sei. I think last time natsopatsanangura apostle yatsopatsanangura yekuti zvinchizofamba sei because dzemadzinza makasiyana siyana mangu maticha mangu manesi mangu madoctor mangu machii so zvinhu zvakuzofamba sei zvinozobenefita vamwe sei. Okay, right. Shavi reuvhimi handiti kana ragadzirwa muri mhuri handiti ka zvipo zvemhuri kai zvamuri kuda kuti zviuye handiti kune umwe nemumwe zvisina kuti zvimire pamunhu wani handiti ka right. Nokuti shavi reuvhimi muri kuona kuti raputsa mafamilies akawanda rarwisanisa mafamilies vamwe havachatomhoresani vamwe havachatoonani vamwe vakasvika pakunoromberana vamwe vakasvika pakutourayana chaiko nenyaya yekuti kwaanenge afamba anganzi zvinotoita chete kana iye afa zvozouya pauri handiti wakasvika pakutourayana nekuda kweshavi reuvhimiro tikutaura zvinhu zviri kuitika kwete zvefeki kana chii handiti right. Saka nyaya inoitika ndeyekudai shavi reuvhimi magadziriswa imimi handiti muri family kana kuti ndiwe uri wane kuti vanhu iko zvinezvi vari kwakasiyana siyana vamwe vanenge vari mhiri yegungwa chinyi handiti right. Wafamba iwewe wabata taurira vamwe handiti ka waudza vamwe ndozviripo iwewe tomboti uruda kumiririra family yenyu uri wani handiti right. Unenge wakutoshandisa mazita evamwe vese vaiva vasipo uchidirectwa nemunhu ari kukubatsira handiti uchikumbirira handiti ka mhuri yekwenyu kuti susu toda kuti mutitungamiriri inini ndamiririra mhuri handiti zvandamirira mhuri vamwe onai vari kwakasiyana siyana handiti havana kukwanisa kunge vari pano saka ndamiririra chi mhuri yekwedu handiti ka right. Uchiinstructwa minamato yese yaunenge uchiita sei uchiita paya uchikumbirira handiti kuti ushavi hweuvhimi huya hubate umwe nemumwe handiti right. Tochiuya pamubvunzo wamuri kubvunzwa kuti zvinozofamba sei handiti ka magadzirwa imimi semhuri handiti mungazove here kuti kana kuti mese mama DJ aiwa handizvo paya taakudzoka muzvipo zvatabuda takapfumbata mudumbu ramai handiti umwe nemumwe ane chipo chake paanobuda mudumbu ramai. Umwe anoda zvekuita choreography yekutamba iya umwe anoda kuimba umwe anoda zveudj umwe anoda farming umwe anoda zvemining umwe anoda kuita doctor anoda kuita nurse anoda kuita engineer anoda kuita pilot handiti saka ime magadzirwa uvhimi hwenyu huya handiti zvinochiita kuti
zvipo zvenyu zviya zvamakabuda munazvo mudumbu ramai handiti umwe nomwe akutungamirirwa akuvhimirwa ari muarea yake handiti achivhimirwa ari muarea yake ari kufarming akuvhimirwa ari kufarming ikoko kokuti anoita goho rake rakanaka anoitawo mining yake pachibuda chipenyu anoitawo teaching yake matimamboona kuti kune maticha ekunzi anonzi uyu vana vake havafeidi handiti pane chinenge chiripo chiri kutungamirira pane madhoktors ekuti unoti dhokta wangu uyu handitombomusi ndichaparadzaniswa naye nerufu handiti madhoktors aya anorapa zvimwe zvavo kuti ukasvika kana paari anokuta kuti namataimi handiti ehe ndiri kurapai but you have to pray handi muri kuona pane madhoktors anotokutori kuti ichi chivanhu ichi handi muri kuzona vanhu ivava pane madhoktors ekuti hautombodi kusiyana na vanorapa handiti vanenge vachitotungamirirwa neuvhimi huya handiti mashava aya edzinza handiti muri kuzviona akanaka euvhimi saka ndo zvacho zvokuti munhu unozotungamirirwa uri mulaini rako uri kuita zvekutengesa handiti muri kuzviona unotungamirirwa uvhimi huya huya hunochiita basa rawo uri mukutengesa beiti uri kutengesa mbatya uri kudini magroceries wakutungamirirwa uri kupi uri kuarea yako ndo mashandiro anoita shave reuvhimi. Right. Aiwa, I think bashave reuvhimi apa mapajekesa zvakanaka zvatakwanisa kuti tinyatsonzwisise because muri yeZimbabwe inenge ine makwesheni akawandisa angadati awane kuweyo but apostle tine dambudziko ratiri kusangana naro mazuva ano sevana vechidiki sevana vari kukura rinova iro dambudziko rekuti ndaona kuti zvakangokodzera kuti tese tidiscusse tese pamwe maybe mungatibatsirawo uri mwana mudiki vabereki vako maybe havatende handiti ndokwanisire kuti ndiende kun'anga kana kuti ndokwanisire kuti ndisike help kana maybe kuna apostle kuna madzibaba ndakazvimirira ndega inini semwana wechidiki pasina vabereki like maybe ndatopfuura 18 ndokwanisa kuende kati kanda chii chinombofamba sei? Okay, vabereki havasi kuzvitenda iwewe wazvinzwa kuti ndo zviri pauri wodzoka kuvabereki vabereki woti no handiti right ipapapo ndo pari kurasika vanhu vakawanda handiti ndo pari kurombeswa vana vechidiki vakawanda handiti haukwanisi kuti ugadzirise zvinhu zvemudzimu kana izvozvi zvemashavi euvhimi vabereki vako wasina kuzvitambira and kana kuti pave nehama yako inenge yakamiririra pazviri ichiona kuti uri kuitirwa zvinhu zvakajeka zvakachena dambudziko ritika ndekudero isusu maybe ndiri mwana ndinotera zimu reality ITV ndinoona DJ Sparks ndobva ndaona interview inoyi handiti ndobva ndaona zvandadzidza but vabereki havatendi mazviri pane pachitwa sei pa panoitwa sei papo right waona iwewe program yangu vabereki havatendi mazviri inini chandinokurudzira ndechekuti kana riri shavi rakachena reuvhimi rakachena kana mudzimu wakachena uri pauri handitika mudzimu wemusha handiti iwe usamhanya handiti zvipire kuna Mwari nokuti Mwari handitika nevadzimu zvinotofambirana handiti zvipire kuna Mwari kuti Mwari onai handiti ndo zviri pandiri ndo zviri kuda kugadziriswa handitika imi chipindai mumwoyo yevabereki vangu kana hama dzako hameno maguidance ako ounenge unawo paupenyu hwako handiti chipindai mavari wagone kuzvinzwisisa handiti handisi kuramba handitika kuti makandipa zvipo izvi zviri mandiri handiti asi handikwanisi kuzviita pasina weukama hwangu azvigamuchira handiti nokuti chokwadi hatimbodi kunyeberana vanhu vari kunyeberwa mukati wachinzi uya tokugadzira wega hazvifi zvakaitika zvinhu zvakadaro kana kuri kuti werudzi rwako hakuna kana umwe chete
ari kuzvigamuchira kana kuti wawatora iwewe akagamuchira kuti aiwa ndichafamba newe handiti ugadziriswe zvinhu zvako ndiripo anozopupura mangwana kuti aiwa zvinhu izvi zvechokwadi zvakagadziriswa ndanga ndiripo nekuti imimi mainge maramba handiti saka inini ndindakatega ndimiriwo nemwana handiti onai mwana kana kuti anga ari kutambudzika pazvinhu zvake ndikakwanisa kumirawo naye nekuti panodikwawo munhu wedzinza rako anenge achinyatsoziva kuti zvinhu zviri kutaurika nemuprofita kana kuti nen'anga indezvechokwadi hande munozvona zvinhu zogadziriswa nenzira nokuti ndo muri kurombeswa vana vechidiki wakawanda zviri kuzopa madambudziko mukati memafamilies kuti mangwana mwana anopiwa zvinhu zviri kunetsawo hazvo munhuko mwana obva aturikwa paari handiti right ofamba akuzviti ndine manjuzu ndiri muvhimi mushavini but behavior nezvaari kuita hapana chiri kuoneka kuti pane uvhimi kana ushavi huripo handiti right tete ndakuti tete apostle ipapo pane question yandaona pamakomenti pamavideo takaisa yabva kuna mango makundai mango makundai ari kutaura kuti zvone shavi rekuvhima kana chipo ichi hazviendere pane munhu anenge aine mudzimu sekuti anozikana kuti munhu uyu anenge aita nemudzimu wefamily ndiye anoonekwa kunzi ane shavi rekuvhima obva aitira vamwe kana zvinongoenda pane mumwe munhu angori ordinary zvake anongonzi ndiye ane shavi rekuvhima tingati munhu ane shavi rekuvhima ndiye munhu anenge aine mudzimu yenyika here wemhuri here kana kuti handizvo zvinhu zvakatosiyana handitika mudzimu unomira handitika uri wega handiti asi mudzimu uya unozoteerwa handiti nemabasa handitika euvhimi neushavi handiti muri kuona right asi hazviri kuti iye ega nekuti aita mudzimu ndiye ega anobva aita uvhimi neushavi aiwa handiti zvinenge zviri yes mudzimu ndiye mutauriri wemukati medzinza wekuti mese ipapapa handiti ndichisa kana kuti kuchinamato handiti tinogona kunge tiri a family of 20 handiti tese tinogona kutaura nematongues handiti kureva kuti mweya mutsvene anofamba nesu handitika right togona kutaura nematongues tese handiti but pozoita zvezvo kuti mapedza kunamata handiti panobuda mutauriri mumwe chete handitika mukati mefamily handiti akapiwa chipo chacho cheutauriri chekuti ndiye andanga kuti patanga tichinamata mweya mutsvene wati zvakati mweya mutsvene wati zvakati mweya mutsvene wati zvakati then pozoita vamwe vanga vari kurira nendimi vanogona kuti patachinamata ndaratidzwa chakati then mutauriri akutopatsanura handiti kuti zvamaratidzwa zviri kureva zvakati zviri kureva zvakati zviri kureva zvakati yes saka ndo zvinofanana right apostle question andinayo inova yo question yekupedzisira panyaya dzemashavedza pane zvanga ndinazvo muzoro nhasi ndeyekubvunza kuti zvone madiscover imimi kuti mukomana ari kubehind the scene anonzi Doloso ane shairi uvhimi nekwajonato pamunogadzira imimi kuti munhu yari mati zvoda kuzogadzirwa zvoda kuti zviitwe sei munogadzira newei yatinoziva yechiwanhu kuti panobikwa doro 7 days vanhu voungana vanhu vachidhakwa vachita sei ndo the same here concept yamunoshandisa kana kuti imimi saapostle mune imwe concept yamunoshandisa okay right inini ndine maareas andinoita handitika right then ndaita izvozvo izvo ndine vamwe vanhu vangu handitika vechivanhu vanoita zvechivanhu chete chete handiti kwandinozoenda nevanhu vangu handitika woenda wonoitwa sei wonopedzeserwa handitika because ina handizoendi deep handiti muchivanhu muya ndine zvandinoita kwekutanga handiti nemunhu then like zvekuti handimukona kuti hatitangi tangogadzira tisati tachenesa musha handiti saka ndine minamati yandinoita first yekuti musha ucheneswe nesei mune mweya yezvikwambo mweya yengozi mune ubatwa hwakaita sei hwakaitwa ndo zvandinotanga ndachenesa izvozvo neminamato handiti right then ndozochiendesa vanhu vangu handiti kuvanhu vangu vanoita chivanhu handiti
wochizoitirwa zvese izvo handiti woitirwa ikoko then tinodzosa futi vanhu mudare handiti ka kuudza munhu kuti right wagadzirisa chivanhu chako handiti zvaaclean chipinda pakudi pakunamata zvako nekuti pane vamwe kuti anenge achida kunamata pane vamwe kuti anenge achingoda kuita zvinhu zvake zvakanangana nechivanhu saka you don't force munhu kuti huya unamate handiti pane vanenge vachida kuita zvinhu zvavo vachingoita chivanhu wakadaro then pane vanenge vachiti inini ndoda ndikagadzirisa zvinhu zvangu izvi handiti ndonamata zvangu handiti yes saka chivanhu tiri kuti ngachigadziriswe first ndo zviri kukanganisa machristtians akawanda ende ndo zviri kupa kuti machristtians vazoonekwa vari mudzin'anga handiti but vari kuti we are born again handiti muri kuzona inyaya yekuti watanga vajamba kuenda kugrade 7 apa paECD paya negrade 1 hauna kuita handiti 1 2 3 kusvika 6 wangoenda ku7 saka tiri kuti isusu kuti vanhu vasanyanya kutambudzika handiti wachitenderera vachidii tangai madzoka apa pakugadzirisa chivanhu chani chenyu kana magadzirisa chivanhu chenyu zvese mhosva dzakaparwa dzengozi dzezvikwambo zvazorodzwa handiti wachena iwewe wakunamata zvakanaka handiti ukumbirenga kana kuJohani Masowe vanototi tangai manooneka handiti ka kumadzinza enyu kududza kuti tangai magadzirisa zvese maareas anoda kugadziriswa echivanhu mouya monamata manje handiti zvakanaka hazvizopi madambudziko unonamata zvakanaka handiti mune Zimbabwe ndofunga manzwa apostle vachitsanangura because chatinenge tichida kuti vanhu vadzidze nekuwana ruzivo ini chatisingadi kuti vanhu vagare vasina information munhu ngaazochuze zvaanoda kuita asi munhu achinge aine information yese yakakwana apostle ndofunga tataura zvinhu zvakawanda muzuva ranhasi ati isusu nyaya yedu yanga tinayo nhasi yangeri nyaya yekuti panyaya dzeuvhimi dzofamba sei but ada kuti tiwanze matopics nokuza zvakukonfisa vanhu plus futi nhasi tine matestimony atinawo atida kuti titaure nematestimony because ndanzwa kufara pandasvika ndichiona kuti pana nhongwa muchibatsira vanezvekupupura nezvekutaura saka toona kuti tizotaura nawo then inyaya yedu yatiri kutaura because ndine maquestions akawanda matsanangura zvenyu but ini ndatosara ndine maquestions akawanda so now nyaya ndiyoyo mhuri yeZimbabwe ende kana pachinge paine mumwe munhu ane maquestions ada kuti tizozive pamusoro penyaya dzengozi nemaparirwo adzo nemafambiro adzinozoita kuti tinoita sei kana ngozi ichinge yada kuripwa uyezve tinoita sei kana vanhu vachinge varamba kuripwa uyezve shoko rinoiti kudiwo nezvengozi izvozvozvo zvinhu zvakakosha because takataura tichibvisa shoko titakuita futi tiita setinoenda neimwe nzira tichinzwawo kuti vai vamwe vanhu vachisabhilivhe mungozi vai vamwe vanhu vachibhilivha mungozi ende ingapedzwe sei saka mhuri yeZimbabwe togona kuzoita sei kuzodiscasa zvinhu izvi musi patinouya next time kuprogram kana pachinge paina nemaquestion musatye kuti sendera maquestions ewayo uyezve kana kukomenda pathis video because anytime kana kuti always ndinoenda go through macomments and I'm sure apostle wanda futi go through macomments vachiona futi kuti magwanda kuti kudii I know kuna mwana otauro mafungira awo nemaonawo takati wawawo mapenzi tine inawo zisito kukonzita ndoda kudzidza nevanoda kuziya awanoda kukutendai apostle nenguva yenyu padis show but takuipeta zvedu but hatisataipeta because tina vamwe vatida kuti vatijoine panapa titaure nawo tinzwisise nenyaya dzematestimony avo kuti akamira sei vaisangana nechimbo penyu uyezve vakazobatsirikana sei toda kukutendai vakuitire zvakanaka mwaramba vachikuchengetai muramba muine mwoyo wekubatsira vanhu kuti vanhu varamba vaita se vachibatsirwa mune Zimbabwe. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Oyo.